Kulian TV atibati chopu chopu makada kuterera panguva dzino ndiyo channel yenyu inonzi Kulian TV apo patinokupai ma-updates now nezvinhu zvakasiyana siyana zviri kuchitika munyika yekwedu. Sekutaura kwandogara ndakazviita ndakati chine ichi chivhiti chevanhu ende guys pane dzimwe nyaya dzekuti panenge pachirodzanwa njere paya musanyanyise kuita sei kuzvitora personal zvimwe zvacho because simbi inorodza imwe simbi. Nhasi handisi kuziva kuti chatanga nani achange achinhikirikina ndiani. Vamwe munogara muchingonditi iwewe Kulian unenge uri biased. Why? Because iwewe unenge uchiti chamisa muzukuru wako. Vamwe zvakawanda zvamunongotaura maZimbabwe dzina I don't know kuti ndotanga nemipapi chezvo. But now zvandakanakira ndezvekuti sekutaura sekupromisa kwatakazviita kuti munhu wese ane right yekuuya achitaura zvaanofila. Nhasi I have my brother here online vari panapa vari kuda kuti vaite se tinge tichionesana. My brother, how are you? Bright Kulian, urize pachivhiti pangu. Pachivhiti pangu pari bhozve kuti ende all in order baba. Nhasi ngatimbopinda munyaya dziri panapa dziri kuitika idzi timbonzwa kuti mimi muda kuti titangire papi. Totanga neipi? Muri kuti kudii? What are you saying? Tupinde munyaya dzacho. Nyaya yatidana nhasi inyaya yemusi wa31 hatiri kuti vanhu veZimbabwe ngavapinde mumastreet kana stay away. Alright, just wait. Pane zvanda pane matotara zvinhu 2 ipapo apa zviri kutanga muri kuto contradicta statement renyu. Ngavapinde mumastreet kana kuita stay away. Ani mukuona kuti zvinhu zvatone confusion. Matotara zvinhu 2 zvakatosiyana ipapo because makati ngavapinde mumastreet ani matotara kuti vanhu vanopinda. Muhamati kana kuita stay away. Saka vamwe vacharegedza kupinda mumastreet macho bva vati tanga taita zve stay away. Mukuona here kuti zvinokonzeresa kuti chinhu chiflope. Inzvazve Kulian. Kuti chinoe stay away nekupinda mustreet nandi chinhu 1 zvakasiyana. You know why? Yes, I just want to clarify ipapo kuti zvakasiyana papi because onaika tikati stay away nekupinda mustreet zvakafanana zvakasiyana because manhambas achaita mashoma vamwe vapinda mustreet vamwe voita stay away zvichameka sense here. Kulian, ndoda kuti nditarisire nyika yedu yeZimbabwe sekuziva kwaunoita iwe nemutemo watinawo. Hauna pogara muZimbabwe makava nemutemo uri free kuvanhu especially vanhu oppose. Yes. Kana Zimbabwe vaoppose inofanirwa kuva in 2 ways. Stay away nekupinda mustreet ndo zvinotobetsera vana veZimbabwe. But vana veZimbabwe vakatadza kupinda mustreet iwedhira taugwa iroro. Vakaenda mustreet iwedhira taugwa iroro because muZimbabwe zvinorovesa zvinourayisa. But ngatitaurei pane chinhu ichi. Isusu we all know kuti zvinorovesa zvinourayisa zvinoita sei. But kazviri kuramba zvichidedzerwa kasaka toramba here tiri vanhu vekuti takangoramba tichingotyira kuti nekuti zvinozorovesa zvinozourayisa zvinozodii. Toramba takangokula takadaro tichiti zvinorovesa zvinourayisa. Iko zvino pakuti patinouya pazvivhiti apa ngatikurudziranei kuti vana veZimbabwe indai kustay away, indai kustreet. Pasava umwe anouya achibvunza kuti ari kuita lead away kuti vanhu vaende kustay away ndiani. Right. Regai ndikubate ipapo. Panyaya dzekuti vanhu vada kuziva kuti leader ari kuita chinhu chindiani. Daukuudzai the reason chache nemusoro iri kubatika panapa. In 2017 vanhu vakavharwa vakatadza kunzwisisa kuti who was the leader, ndiani akati vanhu vapinde mustreet. But onaika chinhu ichi chinhu chakaengagwa vanhu, changa chine ma-stakeholders, chakaengagwa opposition. Tsvangirai netimu rese reopposition anachamisa nani ndobva vaudza vanhu vavo veopposition kuti pindai mumastreets. Muri kunyatsonzwisisa here? Anditi. So kureva kuti uku kanga kune vaiziva kuti kune ma-structures eopposition. Saka vanhu vakapinda vane assurance yekuziva kuti if anything happens those guys they will account, vachauya vachizoita se vachizomira kuziva kuti alright pakaitika mistake apa. Takazodai so kana kuti tazorohwa zvedu but isusu tikuziva kuti Tsvangirai achange arimo muchinhu ichi. Vanhu ndobva vazovharwa futi at the end of the day because they didn't know kuti alright ari pa number 1 anokwanisa kuti account for all those things ndiani. Saka vanhu vari kuti hatisi kudaka kuitwa paper 2. We just want to know kuti kana tichinge tapinda
tikazowana ma results ticha achieve ndezvipi vanhu. People are sick and tired kuramba vachipindira nyaya dzemuZanu PF dzemu ruling party, because you know there is no way pekuti unoramba ungori mu street uchiti nhasi ndikumirira kuti ndingabve, mangwana obva kuti ndingiye ngabve futi, vachiramba zvingochinjana. Uramba ungori munhu wemastay away, unonga uda kutopinda umbodyaoka third fourth republic whatever inenge ichiita inenge ichipinda. I don't know if you understand zvandiri kutaura kuti zvakutaura ndiri understand chaizvo. And pana 2017 chidzidzo chinofanirwa kudzidza vanhu is clear kuti papa pakaitwa stay away yekuti tiri kubvisa Mugabe, pasina kui after tabvisa Mugabe chii chichazoitika, and havana kunyorerana pasi. Like now ndizvari kuona kuti vana Chamisa vari kuti isatindi mustreet kana tisina kuziva kuti kana tapinda mustreet tinohoita sei. Ngazvive pepa zvinonyogwa pasi agreement. No, but Chamisa haana kutaura achiti isusu huyai tinyorerane pasi kana kuti haana kuti abuda futi achitaura kuti ndiri kurambidzwa kupinda mustreet kaChamisa. Iyi nyaya iyi akangoiignore as usual. Iye akangoti 2017 yakatidzidzisa lesson, ndo angari mashoko ake akataura. Lesson yakadzidzwa ndeyekuti vakapinda mustreet vasina kugara pasi kuti zvatiri kupindira mustreet ndezvei, but otherwise tikada kudzokera chakapindirwa mustreet pana 2017 especially vaida kuti Mugabe abve muoffice. Yes, but how do you know kuti hapana chavakanyorerana pasi? Ko kana pakachinjanwa mari behind closed doors kuti munhu, because do you know kuti munhu angosumudze vanhu vake, angosumudze ma structures kuti ngatipinde kamustreet timache kuti munhu abve. No, tikadada tichidzokere tibalance nyaya hatifanirwa kutarisa kubva pakatanga kuita hondo kunyika yedu yeZimbabwe vanhu vachibuda vachienda kunana Mozambique nekuTanzania. They have agreement here yekuti kana tabva kuhondo tinodai, but pane vanhu vose vakabuda kuinda kuhondo maovhese edu atinawo vakapandukirana sei ivo vaida chinhu chakanaka chiri chimwe chete pachavo ivo. Kuhondo kwakwa maagreements anga ariko, but pakazoitwa sell out wakawandisa manje panyaya dzehondo dzedzepo. But iye hondo tinoona kuti uzoiswerera pana, but inini okay. Let me tell you my understanding. Panyaya dzekuenda kuhondo kwakwe, I believe kuti these guys they were fighting the system iripo yo yakazocontinue, but kuti vaende kuhondo wanaika pane ma systems aripo city council chao anotodzvanyirirana nemimi vanhu vacho. That's the first thing. Second, iyo nyaya yepresident iripo iyi zvinhu zvokuti zvanga zvisiko kuAfrica kunoka nditi, but I believe kuti pakuenda kuhondo kuti ngatidzingei vanhu vari kuti dzvanyirira ava ndobva vadzinga. The next thing vakudzoka kuti takuita namapresident vakuno inherita the same system yavanga vaendera kuhondo kuti vange vachiita vachiifighta. Zvino make sense papi, because they were supposed kunge vachidzosera makings zvanga zviriko kudhara madzimambo kuti nyika yedu ndokuti nyika yatorwa pabviswa system, because it doesn't make sense. I believe kuti some of those guys vakatotengesa chinhu ichi vakatoti tatoningina tatopinda kana kuti vakatonzi musabvise that system ramba icontinue munayo. That's what I believe and that's my understanding on that one. I don't know kuti imi munoiona sei panyayo. Ini ndosaka ndichiti maonero angu ini pano pari kushota kuti vanhu vadzidze muZimbabwe kana kune dzimwe nyika atitaure ndizvedu muZimbabwe. Pasina kunyatso kuti pasvike pavana veZimbabwe chinhu chekutanga vanhu vachiita kuhondo, vakuru vedu ngavatibudire pachena kuti varungu vaitidetsa chii nechii. Weza pati zvataitigona varungu zvakasina kunaka nezvakati tovabvunza kuti ko imwe is compare now zvaitwa nevarungu nezvamakuita zvasiyana papi nemaonero enyu. Nekuti vakatarisa kuti hondo yavakaita vachivakurudzira vantu vatisunungure teme yehondo vanhu vaenda kuchikoro, vanhu vaida padzimba dzavo vaiti mabasa aishanda, but nako zvinonyika tatora yakutema chii chasiyana nevarungu. And the reason yamakaendera kuhondo pia toda kuziva kuti kuipa kwevarungu ngakuve kunoisiwa kuvana veZimbabwe. Vaziva kuti varungu vanga vakaipirei nhasi vazione kuipa kukuta ZANU-PF.
And I don't believe kuti those guys vane kuipa kwavanga vaona. Chakaipa chaitoendera kuhondo, I believe kuti isystem yanga itoripo yemapresidents yechinji iyoyi. But those guys system iyo yakasvika pakuvamedza vakakontinua, saka vakafaitira kuti vawane system. Vakapuwa mari, they sold out. Iwo unekana ukudaidza vanhu vakuru vari pavati vabvunze kuti muya makaendera kuhondo kana kuti zvainetsa patime yaSmith chii chainetsa Smith chinoda kuti vana veZimbabwe kuti vanhu varuruke vakadzira varume vachienda kumurwa vainogwerei against Smith. You just reminded me of something. Ndichadedza pana general vari kuzoya panapa vanga vari general mukuru wemauto vati in the next 2 hours vachange varipo. I will ask him those questions because he is a war veteran. Atondiratidza macredentials ake echiwar vet acho. Ndo patinofanirwa kuziva kuti tikazikombeya zvakaita Smith tokombeya government yedu tinokwana mukana kuvaudza kuti hai Smith waikanganisa pakati, imiwo mauri ukanganisa pakati. Saka matoita seti pagadzirisiwe papo. Saka isusu ndo patiri kuti demonstration iko zvino vana veZimbabwe vari kubuda semabudira vakaita kunogusa Smith. Whether kuti ndiani ari kuenda ari kumberi hatidi kutsvaka kuti ari kumberi ndiani. Chatinoda isolution inosungura vana veZimbabwe iwe neni. Nyika inovakwa nevana vayo nene vayo. Vakuru vatinavo vakazodzwa naMwari kuti vachatitukamira nyika yeZimbabwe. Ngativaregei kana kuri kuti chero zvedu zvabuda zvekuva 31. Kana nyika yedu ikava kuvanhu vanhu vachava nefree wekuchuza munhu wavo vanoda chero vanhu vanotaurisa vari kuenda mberi kana asina zodzo rekutonga nyika kana nenhakirika hambofa akapinda chero akashandisa mari yakawanda zvakadii. Okay, I'm following. Ndakateerera. Then too vamunangagwa president varipo vakatadza nekushaya maadvice akanaka kuvaonesa zvavaifanirwa kuti kuita chero vanga vakaita cap 3 yavo vaingofanirwa kuenda kuvanhu. Okay, so maadvice akanaka acho like avakaleka can you advise him? Vakaita cap 3 yavo ine mutemo yavaida kuti iuyesi kune vana veZimbabwe. Vakati vakaita kuti vaende kuvanhu vachitaura kuti izvi zvakanaka vanhu vakaramba. Zvavanoziva kuti ivo vanhu vakaramba. Yes, I understand. Yes, vaifanira kuti asei ndo pandoda kunzwa advice yacho since yakatadzwa nemaadvisors avo. Vana vakaramba vana veZimbabwe varamba zvatinofunga izvi. Ngatitsvakei imwe nzira yekuenda kuma-elections. Tichitsvaka imwe nzira yekuti tinoda kuti vana veZimbabwe tifambirane navo. Alright. Kwete kuti tine mberi kwavo. Alright. Zvafanako zvino iwo waita cap 3 yako chero kuti ndisati ndanda kuchikora ndizirani. Uno hakuna munhu afani kubenefita ari muofisi. Saka already ivo vasamtengo vobenefita ivo vakuti toda 2030 kana 2 years dzina mberi vanhu vakavhota tisi vanhu vakavhotera ma-MP aripo. Let me ask you something. Kana vakwanisa kuisa mutemo wekuti taisa cap 3 do you think kuti vangatadza here kuamenda futi iwo mutemo unotaura kuti munhu haafaniri kubenefita? Vanga vachatadza nekungoamenda voti mutemo wewe unoti munhu ngaachitobenefita ivo vatomboamenda constitution yacho. Kana zvikafamba nenzira yakanaka zvokuti zvauya kuvanhu first toti tozvida is not a problem, but kana vanhu vachizviramba sezvizvo haufaniri kufuna kuti ndiri pachigaro ndinoita nekuti handiteereri vamwe vanhu hapana munhu asina basa pasi pano chero asina kudzidza chero akadzidza munhu wose wakakosha wose mwana weZimbabwe. Ichokwadi. Let's talk about that issue of musi wa 31 yacho iyo. Ndiani wamuri kufunga kuti ndiye candidate achapinda pachinhu? Because matotaura kuti imimi you don't even know kuti who is behind that thing already.
ndiani wamukutarisa kuti azopinda alright ngatiti imi mati muri kubuda ani mati vanhu vari kubuda nemo mati muda kubuda ndiani wamuda kuti apinda aita president ipo haisi nyaya yekuti panoda kutsvagwa chinzvimbo ndechani pari zvino paroda kusunungurwa nyika yezimbabwe kubva muudzvinyiriro. Hapasi kuda kulendi kana kuti ini kana kuti ani, kunoda kuti kana takwanisa kuti hurumende yemudzvinyiriro yaiswa pasaidi, poitwa machannels anotauriramwa vanhu vose, mushona, muderere, musezuru, toita sende nyika vemachechi nani vose voenda mukati kusvika paindi kana pachida kumaelection kwenda kumaelection. But tikangoda kuti nhasi taita 31 March yataita then tabudirira takuda kuti kulendi ngekuti ndio hatina kwataini. Otherwise vanhu vose vari kuinda vari pamberi pedu apa hapana benefit yavo. But oneka nyaya yacho ati muti vari kubva paenda pombozoonekwa kuti poiswani poita sei that system yavakatoisaka ndo inobva yaelecta futi umwe president wacho chero makanzi mamancha kuti uyu aramwa hazviti hau pane pakuitwa sei pane isusu kulendi pa31 munhu yati kuti vanhu ngavaiti vari kuinda kunosunungura Zimbabwe noti kuzisunungura kuti iwo taenda ndakura kuti ndibenefite nekuti ndindaenda main aid. Vanhu vakaekta kuti nyika yeZimbabwe ivepo vamwe havana kutoiona, but was the founder vaiekta vakaita zvese but is dead vasina kusvika mairi Zimbabwe yacho. Saka vanhu vese vasacrifice ndosaka kune history yekuziva kuti vana nhingi nananhingi they participate up. Kana vane mabenefits avo vachangowanawo as a things vachamawana nyika yava right, not kuti nhasi mangwana vapinda toda kuti nhingi ndiye achafuma ari president. No, hazviti. Inini hazviso zvandikutaura izvozvo. Ndati mutemo Constitution Amendment Act number 3 handiri kutaura kuti president akabva hapana imwe nzira ichashandiswa yekuti vanhu vanoenda kuma-election kana kuti kumachinji zvazvo. Iri kuti parliament ndo ichasarudza mumwe president kuti apinde. Ndo ngatitongoonesa mutemo uripo. So ndosaka ndiri kuda kunyazonzwisisa kuti so this thing is it all about kutombotanga pabviswa Constitution Amendment Act number 3 here kana kuti motombotanga maninga, because kana as long as that thing chingorimo in the constitution muchabva manzi makutoita zvinhu zvisiri pa constitution futi. And do you know that munotozodyiwa nemajaji tanga kuti vanhu vachipinda mustreet vari kunoramba kebu 3 kunyanya ndiyo vasingadi, vanoda one man one vote. Osaka muta so apa you are fighting and kuti munenge mune pane case here inenge iri kukoti yekuti that nigirigeni I declare null and void. Ndingati pavana veZimbabwe chavari kupindira mustreet havasi kuti vamunanga kwavakapinda pachigaro is a president, but chavasingadi mutemo wakauya wekepu 3 ndio vari kuti hatidi toda kubvigira pakuvhotera president wedu watinoda. Plus 2 vanhu havasati vadzidza kuti vari maparliament like kuno kuSouth Africa kwatiri kulendi president akavhotegwa nema-MP zvakafamba sei. Ndio zvatofanira kuti vanhu vazive kuti kuno kuSouth Africa EFF ina president wayo, mukondo wesizo una president wayo, but vakaenda kuma-elections pakatadza kuti pave nepati yakaita number percentage yaidiwa less, ndio pakadhi hapasina president anopinda automatically. But kana EFF ikaenda nevanhu vayo ikaita 95% muparliament inoenda napresident wayo zvisina kuvhotegwa neparliament mukati. Okay, ndateerera. Ndachiti isi tisanyepurana kuti zvezvikuyi kuSouth Africa vari kuvhotera president muparliament. Akavhotegwa nekuti akatadza kusvika number 52% and above pavanhu vavo vemuparliament. Saka ndizvakaita kuti vati tochuza kuti tovhotera president wamuparliament nekuti patadza kusvitswa panhamba yaidiyo. Okay. Alright. Vana veZimbabwe vari kuinda mustreet kuramba kepu 3. But patatadza iri kutonzwanana ipapa pandatadza kunyatsoona ndipekuti
candidate yenyu yacho yamuri kuti ndicandidate yenyu ndo ipi ina papa pandivhiringa nanhasi I'm still confused biza renyu nderipi biza renyu biza alright musataura zvecandidate biza renyu ramunoti at least uyuwo because chinhu ichi ngatitaure nechokwadi atidunyeberana kana muchinge maita that 31 thing chocho hakuna munhu opposition anowana access because of the constitution chero makabvisa cable 3 yacho iyoyi hakuna munhu opposition achapinda ipapapo saka candidate yagara ingoriko kuZANU-PF iko who is your candidate that's what I'm asking you inzazvo kana tichiti cable 3 hatiidi kuZimbabwe mitemo yaya iri kuomesera vana veZimbabwe kureva kuti utungamiri huri muZANU-PF ndo husingadiwi nevanhu kunyanya toda kuchinjavo tite government ine vanhu vanodiwa nevanhu vemuZimbabwe. I'm listening. Government inodiwa nevanhu veZimbabwe but that will not be possible because of the constitution hazvibvumidzwa hakuna opposition anobenefita inzvazve ndosaka titaura tichiti isusu vana veZimbabwe history yedu ndeyekuti nekuti takagara tapinda even yeZANU-PF kuti ipinde yakapinda pana ANC mipi aibheja vachiti Zimbabwe haitongwi nei nemunhu mutema kusvika madhonga amera nyanga but ZANU-PF iripo ine nyanga here nangu handisi kunyazonzwisiseni pane patisiri kunzwisisana alright mina ndichikubvunzai zviri simple biza renyu anonzani ndimohadhi here ndichiwenga here ndiani wamuri kudikikina who is your host why is it so difficult for you guys to answer this very simple question because ndinoda kuti tibva tangopinda ipapo totanga kutaura nezvebhiza iroro isusu panhagirike chokwadi kuleni patinotaura panyaya yekuti vanhu toda kuti tisunungure nyika yedu nekusunungura titi vanhu ngavainde yes hatisi tiri kuinda iko zvino at the moment hatifaniri kukudzingaisa tsiro mbiri aiwa hamufanira kudzingamisa tsiro mbiri hatiti but nyika izofarare iri munhingirikini listen to this and listen very careful kune mabhiza akawanda kuna tungwarara kuna tagwirei kuna anonzanani ivo vese vakumanana achitaurawo nachiwenga wacho ipapapa handiti ndo vanhu vanenge vari vanokwanisa vanosuggest kwakakupinda neconstitution that's what I'm asking you saka tozive kuti chinhu muchatagwirei here kana kuti chani or you are going on behalf or you are sympathizers dzatungwarara you are sympathizers dzachiwenga who are you sympathizing for that's what I'm asking this is a very simple question one question yako ndikunyadza kuihwisisa muri kusympathize for ani ndiani wamuri inini hangu ndakazvimirira nchiti inini yes ndakamira kuvanhu kwete kupate ZANU-PF but kachinhu chinobenefita ZANU-PF kaichi ndo zvandiri kutaurawo no ndosatiti kurapo kwatiri kuta kurapo kuti hatisida kuti ZANU-PF ibenefite saka nanhasi ina ndikapinda kati ndosapota kuti ndodati kwai munhu weZANU-PF anga vatagwirei kana tanga vanhu because pavanhu vose vari papo ndikutoona kuti nepfungwa dzavo nezvavari kuita hapana munhu anokwanisa kuti amirire vana veZimbabwe saka anokwanisa kumirira ndiani mune mapinda mustreet ngatiti munangagwa wacho aramwa ndosaka titi kuzvisunungura kwakafanana sezvakaita vakomana vedu vachibuda muhondo vachigwana simidhi vachiodzoka chero vakaovharana asi pavakavharana vadzoka kuhondo pane zvakambotooneka zvaita sekuti zviri nani plus vanhu vari kudzidza kuti okay pakabviwa kuhondo pakahoitika chitsotsi chakati zvimabhuku zviripo zvokuti vanhu ndizvo vanofanirwa kugadzirisa izvozvo kuti mistake yakatiwa pavanhu vachibva kuhondo nemistake yakatiwa 2017 inofanirwa kugadziriswa sei sezvakatiwa kuti pakapitiwa kumugabadzimba zvaifanirwa kuti munhu weZANU-PF aite take over kwaifanirwa kungotiwa kuma-elections vanhu voita vice president yavapo aifanirwa kuramba aripo kuenda kuma-election kuchizwa munhu anofanirwa kutonga anodiwa nevanhu but skillful yakazorwa ipapo makainzwisisera skillful yakarwa ipapo yakanga ichingori yeutsotsi yatiri kutaura kuti chitsotsi chakaitika ichocho ndo chakaita kuti vanhu vazhinji vadzidze chachiri chipi chitsotsi maybe tinoona kunge tisiri kuziva kana tiri kuziva zvakasiyana chitsotsi chakaitika pakutanga pa2017
vanhu vakaenda pastreet vachiti tabvisa mugabe. Zvinhu zvadi zvanaka nekuti papinda president, but vasina kuziva kuti president akapinda wakapinda president weparty EP dai pakapinda president weopposition right. Chii chakaita kuti president iye apinde ndo zvatoda kuti tingoti gaga ipapo. Mutsotsi wakashanda andi vanhu tisi takanoita kuti tiite kuti ndara abude aitova nani kudarika zviripo izvezvi. Yeah, but chitsotsi ndechipi chacho chakashanda chakaita kuti uyo apinde chacho chocho? Kuti vanhu president vice president ndiye aifanirwa kuti arambe aripo mupokezela mupoko, ndiye aifanirwa kuvapo. Alright, let me enlighten you a little bit. Maybe ndoona wange makapakata kakukupotsa hangu, but I understand kuti mune your understanding iri better food. Chakaitika paya yakazoendera court ikadeclare kuti yanga isiri coup but yanga iri operation restore legacy. Muri kuzvirangarira izvozvo? Right, yanzi operation restore legacy yanga iri operation restore legacy yemupati. That's why yakabva yanomhanyisa ana mpoko ivavo. You understand? Ndoka zvakabva zvakonzeresa kuti vabva vaitanga vari ngogadzira zvinhu zvemupati yavo achisisiri kunyika kachini ichi because ikanzi kuka obvious ava kutoti toda kunge tiri ma-stakeholders ngatiuye tiite dialogue tiite chiyabvango ndo chitsotsi chakaronza aiwa operation restore legacy ndo pakarohwa chitsotsi chese papa inzwa zvekuleti. Unoona chitsotsi chakaitiwa vanhu vakaita restore legacy yavo yaye kune cholocho declaration yakaitiwa yakatagwa nana Chamini auro anozana Chambena wati vachipawo maripoti ekuti vamugabe pakurongwa zvakati yanga iri project yeZANU-PF versus ZANU-PF pachayo. But paZANU-PF versus ZANU-PF ndo pakata kuti pave nepatiri nhasi because panga pari vanhu vakapindira nyaya dzaitungana dzemudanga chete. Same ipapa ndo zvatakaitwa because vanhu vakapinzwa munzira senyika vachiti atichada because do you know kuti in 2017 vanhu veZANU-PF vanga vari shoma mustreet here? Do you know that? Ndosaka nditi pamistake yakaitika ndiye akafanana nekutriple C yaChiwenga naChamisa nani tikapindira kubva kwakaita Chamisa na Chiwenga pasina solving yaitwa fact kuti pakati paChamisa vanhu vahighlight kuti vari kunetsa vakanetsana nenyaya yeyi hatina kwatiri kuenda. Panyaya yaChamisa muzukuru wangu but akaita big mistake papa yekuda kuignore yekuona kunge zvekuparliament hazvina basa because that guy he was supposed to recall lese vanga vasara otodedzera kuti taakutotangidza ngatiite inonzi by election imwe like what he did pane nguva yangonzora yaye. Those guys vakarecolewa but guess what happened? Vakabva vanguva yabva varova ngonzora kuseri nekuseri bva ndopinda kwavakaita muparliament. They were supposed to do the same dai iko zvino zvikusina cab 3 kulendi rikandikuonesa ipapo. Chamisa akatraya kuenda kumacourts and macourts are under ZANU-PF. But he was supposed to know that kuti these things they are captured they are very under ZANU-PF because hapana akarwa nechikiri chekuziva chekuti alright in 2018 vakaenda naNigrikini uyo achipresenta mafacts ake Tabani Mpofu they know everything kuti hapana patarohwa baba kuseri nekuseri but isusuka tawina case taifana kunge taNigrikini apakanzi mune evidence here mune chakati here hapana ma-V11 hamuna machinchi vamwe vakazonga tanzi ma-V11 anga aripo but they didn't present ma-V11 acho muchinchi papa kutorwa nyaya dzakawanda papa but ivo vaito kumacourts hatibudiriro saka why akaregedza kungoti takutoita imwe by election. It was simple now. Fairness ndo isingafe yakaitika. Alright aiwa ndazvitsikizisa ngatitaurire nechokwadi. Muri kutamba bhora muri kana Real Madrid or any team uchitamba against zifa yacho inonzi FIFA uri kutamba uri against FIFA iwewe uri timu yacho yekuti FIFA ndo inenge yaronga timu uri kutamba nayo ndo ine zvese iri in charge ndo yagadzira bhora ground racho ndo vakarisakura everything zvese emomo. Do you expect to win? Vanhu mareferee acho ari avo zvese izvozvo. Do you expect to win pakadaro ipapo? Inoita kuti uwine and chero unokuwina
kunoenda nekufokasa no, amuna kupindura question yangu baba. Amuna kupindura question yangu. Ndati uri kutamba bhora iwewe. Wobva wati uri kutamba FIFA ndo yaorganizer team yacho. FIFA ndo inenge yaorganizer team. Handiti yoisa team yayo, mareferee ayo, malinesmen zvese zvayo, kuvha kwakuya. Unenge uchingoti kwagoisa bhora akatiti vane mareferee kubva ngonzi vha uyu anga ari offside. Aiwa watanga kudonhedza munhu. Haisiriyo chaiyo. All those things. Defender wako akangoti munhu ngavha wanzi red card uyu ngaambobuda. Uyo mbonzi yellow unzi red ukada ngodefenda munhu. Saka do you expect to win here pakadaro vari kurula zvinhu zvacho zvese kubva kuzvese? Ndo zvandiri kukubvunza. It's a very simple question. Kuwina, expecting yekuwina ndiyo yatiri kuti musi wa30 zvakafanana nemusi wa31. Vanhu ngavazvimirire voga vasina kuti tiri kuenda takamirira leader anoti ningi. Vanhu kana vachienda kunoti against kuchera vachienda kumakotsi vasina leader vakazvimirira vachiziva kuti timu yatinotamba nayo ine makotsi nene but takuda kumira sesu vana veZimbabwe against zviripo. Okay. Ndokuti zvibudirire. Okay. Zvatokutaura kuti Chamisa anga ane mbamatsotsi kubva. Zvina kutangira pana Chamisa. Zvakatangira kubva kuMDC ina Morgan Tsvangirai. Matsotsi anga employewa neZANU-PF vasipera. Okay. Kusvika nhasi Chamisa chita anga achingori nematsotsi but zvino at least tafara kuti matsotsi akuzikanwa kuti ndinhingi nanhingi chero tsotsi rikamira apa rikataura rakamira sei. Risina kukumbira regerero kuvanhu chero nyika ikanaka sei. Hakuna munhu anobhodhera matsotsi atinoziva chero iwe pauri unotoziva kuti uyu munhu itsotsi. Alright. Ndanzwisisa zvangu, ndakateerera zvangu. Alright, what do you think about Chiwenga? Ngati tichipeta zvedu conversation ineyi. I think apa tataura zvakawanda. What do you think about Chiwenga? Inini kuna vaChiwenga. Chandakutaura ndechekuti vaChiwenga munhu akagamuchira ari muna Mwari. Atiri kutaura kuti shoko raMwari. Ukaona munhu uri zvakata vaChiwenga wagona kuenda kugamuchira shoko raMwari, which means une pamwe chidzidzo chawakadowana mukutevera Mwari mukunamata. Saka nanhasi even now ndikada kutaura chokwadi ndichitaura pachokwadi kuna vaChiwenga. VaChiwenga chero nhasi vakaivaokera vawana mukana wekuti vaende muoffice. Otherwise achava man of the men, achafanana kana naMandela nokuti achakwanisa kuchinja zvinhu zvakatadza kuti wane ZANU-PF. Even akaramba elections akaruza anogona kuita hand over kuopposing party because atodzidza kuti chitsotsi chatakaita kuZANU-PF kwedu hatisi kubenefita vana, hatisi kubenefita vana vari kutambura ndevedu ndevavo. Vana vakaenda chikoro vasina mabasa vari kutengesa nzungu kana pipe road ndevedu ndevavo. Saka vakutsvaka chinhu chinoita chinosunungura vana veZimbabwe kuti vabve muuranda hwekuti vakadzidza savashandi. Wakutsvaka zita rekuti achinja utongo hwakaipa kuenda mutongo hwakanaka asina side rakamerera kuti ZANU-PF here kana kuti MDC. Alright. Welcome mapato ose. Alright, thank you so much. What do you think about Chamisa? Chamisa inini kwandiri ndinongoti ini kwaari handivoni mhosva yaanayo yekuti ndingamublema nekuti nyika yedu matongerwa ayo zviri pachena. Chero ndingava iwo uchiona ungaitei pamutemo weZANU-PF against usina chombo chaunacho uchingori munhu unotaura nemuromo ivo vachitaura nemboma hauna munhu akaita seuyo handimbi kana mhosva yekuti wakanganisei because haana chaanacho chinobvunza munhu achiopodza munhu ane zvombo ungaitei. Alright, what do you think about Mnangagwa? Munhu ane maresources ese kuti anga achikwanisa kuti agadzire nyika inde mberi, maindastry avhurike since vapinda pachigwara for the past 10 years, but the fail is a failure. Alright, ndapi mashoko ekupedzisira muda kutaura nemhuri yeZimbabwe tobva tapeta chirongwa chedu? Pindai mustreet muzvisunungure, vane moyo wekusunungura nyika, vasina kuti toda kuda unozvisunungura, vane maprofits ekuti ndini ndiri mberi kana ndaenda pachigaro.
ndudafanga kuwana chakati ndo panotangira corruption. Munhu akasununguka musi wa31 kupinda mustreet ngaapinde kunosunungura nyika, not on behalf of yake but yekusunungura vazukuru nevana vachavouya zvisinei kuti vabva kumimba ipi, kurudzi kupi, mushona, mudevere, kusunungura vana veZimbabwe. Vanhu ngavangoenda mustreet vazvisunungure. Thank you so much. Ndara akonera. All right. Thank you so much. Thank you so much for having time. Hapa munenge mangowana time, feel free kubatikira pachivitiviti muchingo discuss even anything, just feel free. Muri yese yeZimbabwe wese anenge achida kubutikira pachivitiviti, this is the right time yekuti vana vese veZimbabwe vanga vachibatikira. Thank you so much. Muve nezuva rakanaka kwamuri ikoko. Totenda kulendi chivitiviti chako tinochiteerera ende agent every zvawabudisa tenda kachiteerera tichisapota. But chokwadi ngachirambe sezvauri kuita kutaura mativi ose, but pane mubvunzo yaunosangana nayo pachivitiviti inorema kupindura, but inechida kuti kutanga wafunga nezvayo usati waipindura. All right, thank you so much. Takuti kulendi tinotenda nechivitiviti chako. Vana veZimbabwe ngavasunguke. Sharp. You have a good day. Bye bye. Sharp. So muri yeZimbabwe ndo zvatanga tasangana nazvo muzora nhasi. Feel free. Maybe it's your time, maybe you are next. Garai mandibata, taurai neni titaure. What do you think? Unoti wodi ione zvako zvodotaura here, une zvoda usasa here, une zvoda uvereketa here, watabuwa something. Meno imwe language ndanga ndasirira ndepi, ndichazoningirikina, ndichazinge ndichibudikira tichitaura nemi. Baba izvo manje tiri kuti chirongwa chedu chinechi chamboperera panapo. Wake up to the headlines, it's time for Coolian TV. Real stories, real voices, that's Coolian TV. From Zimbabwe to the world, it's Coolian TV. Breaking every big story, Coolian TV. No rumors, just the facts, Coolian TV. Every update comes first on Coolian TV. We bring the truth to the people, Coolian TV. Stay informed every day with